Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvikupisa na skimbo vakazvikupisa tokupai team yangu pasatapinda pane zvikupisa zvanasika nongobayo subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvikupisa pazvekuti TV anditi asi kana wakasubscribe pakujara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho anditi tiri streets ari kupisa boys dzangu izvo ukarambuka Felicitas kakarambwa nachichi. Guys, I'm right here. I've got a problem here that I need to be solved. Dokumbira omudze sekuru wenyu kuti vanipe mari yangu yavakatora nemari dzevanhu dzavakatora. Ndanga chida kutaipa mugrupu revanhu vakuru then Tindo anibudisa mugrupu. But Tindo mira ndikutaura ini ndinokumamisa. Andidi kukunyebera ini ndokumamisa ukashodza mimba isina baba yawe nayo iyoyo. Amujaire kudya mari dzevanhu mofunga kuti vo yugezana wewe kuti ini ndokumamisa Tindo. Wazvindwa? Ndokuwira pamba pako ndikakudzinda last. Don't ever dare me. I want my money and I'll ping them affairs atina she wazvindwa auziye zvakaitika nenyaya yemari. Dai rimwe wadzikama wati hlodere zvekupemha kwaunda nekukumbira wazvindwa andinazira ndinokumamisa ndati ndikutaurire mugrupu renyuro ndinokumamisa ndandikakutsvaga panogara ndokumamisa indandakana zvandoitwa wazvindwa usapindire nyaya dzausingazivi uri imbwa yemunhu wazvindwa nondibudisa mugrupu nchida kutaura maproblems who are you iwewe shit wajera life yekupemha indokumamisa wazvindwa ndinokumamisa. I want my money and talk to your tinashot andipe mari yangu ndikuida nemari yakakwereta. I want that money oro else hondo yaupedze ndokumamisa tatenda ndokumamisa ubva wewe nanzi ndinokumamisa ukashodza wazvindwa stupid idiot. Okay Play team guys, ndikuona kuti munenge muri kuenjoya drama iri handiti this munhu hamumuzivi zvese zvaari kutaura izvi zvinhu zvaakaita akanokwereta mari dzake achitarisira kuti ndizomubhadharira inini zvese zvipresha zvakaita zvekuda kuda kukanganisa mhuri dzose. I don't understand why you guys really enjoy this kuti munoedha munhu akadaro mugroup. Pascal, I'm very disappointed in you. Tatenda, I'm very disappointed in you because ini muri kunyatsoziva from the word go zvese zvaari kuitika. Ndikakuisirai maaudio amaishorwa semhuri yekwamaposa nehama dzose hamuzvifariri asi ndikuona vanadiki vari kutoedha munhu akadaro mugo. Zvino chindiudzai kuti mashoko ari kutaura iwewe mashoko ekuti anzi munozvisekerera izvozvo. Mabrandon, zvinhu zvinosekesa zvamuri kuseka izvozvo izvi. You guys, I'm telling you, this is not okay. Hazvinakidzi, this drama is not funny. This is an individual mamusikafanira kupinda apinda mugrupu abuda akushautai odzoka futi momuisa futi mugrupu. Pascal, I'm totally very disappointed because I see kuti ukufanira drama iri. This is not okay. This is not okay, guys. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. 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 Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.